Makazovaka toilet? Eh, takazovaka toilet. Ah, ende makagona wena. Apa huku dzinenge dziri kuwanda. Ah, dziri kuwanda huku dziri kumhanya mhanya umu. Eh, Iyo iri kamwe here? iyo. Eh. Ah, mazana ichakamii. Oh. Eh, Eh? mwana tacho tatokura. Madhongi tichawanda. Muona ndapedze bhogo yangu karahari. Iri kudyiwa mbeu yandoda kuti ndinoisa pagombo paya. Ichokwadi kagore rinotiwa nekurima kamumundo umu. Ndaito ndikatonokanda iyoyi ndotoziva zvinhu zvangu zvese zvadi. Zvapinda eheka. Saka zvino apiwa mushonga natete awo titomboisa. Titi mutotionerawo plani ka kuti titowane kurima gore rino kuti tipinde mumunda zvakanaka. Ndinotsvaga Eh, ndimboregedza. Mvura yapedyo Oh, anoona- Mune ndandatouya kuna iso naibhuti. Eh. Ndandatouya ka. Eh. Kuti kambe uye hameno kuti makagadzirisa here. Right, nyaya yembeu takapedza. Eh. Asi zvinogona kunge zvisati zvanyatsosvika kwamuri kuti muzive kuti zvakafamba sei. Mbeu mazita ndakanyora akaenda handitika. Yanga ifanira kunge yakasvika. Zvino dambudziko raitika ndekuti kuchikoro kwakavhagwa. Zvamuri hakuna maticha ka. Saka security ndo yatinetsa. Saka ndaitoti ndikamanya ndonokumbira sajeni kuti akatiwandira security mbeu yodouya paya vanhu votodi votowana mbeu dzavo sezvo mwaka wafamba kudai. Gogoi. God, God. Ropa rinonhuwira vakomana. Iwe mwana, tiwe zvako. Hey, zvinofadza zvo. Mwana kana iyo chifoni changu charira chisina umoto. Kana kundifonera. Mama, vanenge ichiita. Chakapera moto zuro. Oh. Ah, toona zvimadhirama zvinodai kunakidza zviri munyika izvi. Eh. Ah, vari kugadzira kavakomana Aiwa, vari kubika. vanani avareva. Zvokugadzikwa zvakawanda. But ibhangu ndakangojuma nevakuru vedu vemagetsi apa ndakangojuma apo changobva kuchipinge ana tomboswera ndasvika kumba ndangoita nanga half day apa ndakatombotamba nevana panonzi kugogwe kumagetsi ndekutamba nezvese because hei ah, mabhosi edu chamari ka hazvina zororo Kana ini ndozvarangoitwa, ndakatongoita zvekutojumiwa, ndakatozoona kuti mangwana makutoenda kugoko. Apa kwataiswa kusango shamba but muno hamuna sabhukire muno vasiya miti ichikura kudai so vasingati vanhu vanhu veraini vatime zvava miti because inogona kuzovhiringidza magetsi kai kana chief chai chaiyo muno unofanira kutoona magetsi ayagadzirwa magetsi ayadi because miti haifaniri kusiiwa ichidai so because yakutogobora kaizvo because magetsi aya ndeeraini kuti aisina magetsi muraini futi totogobora futi because kubva kuharare kuya gokweka ava pane mufambo. Aiwa, pane mufambo. Kana kugobora kwacho kunorwadza. Ah, iwe shamwari we. Vafanira kuti sabhuku vatoona kuti Eh. pagobora. Vaita senerani yavo because hey, mamaneja vari kuyango atanegwa kuya matuo ndizvo. Asi haari Tamboti fambe. Andika. Tinopedza mai manje. Ya, but changu kwatakaunzwa kunoku hey. Pakaipa uyu. Kachana. Pakaipa. Kachana. Anambona nguva nemhuri. Ah, kana nguva yekuzorora iwani. Eh, hayi, Ingawanika iwani pakadai so kuzorora. inowanika papi. Haitombowanika kuzorora. Ah, but uchaite hanya nemagetsi. Because dzine takaisa iko magetsi aya. Ya. Saka uchishanda manje. Chief unofanira kutosunga vanhu. Chief unofanira kutoripisa vanhu veraini. Magetsi akusai muraini makudai asi asingatemi. Ya. Ya, anofanira Atemwe. Miti vanotema bhozi. Ukaona magetsi aya angobatana nemiti yamanje yaitori danger muraini. Oh, kwana miti yakukura kudai. Palaini remagetsi. Ah, apo manje. Ah, but tiri kufamba. Ah, topedza. Eh, ah, pane pane patisarire apa. Hatizopadzokera. Tofinisha. Eh. Pada pada kuvhurwa ka road yakati kure inotokwana kupinda mota. Eh, kuti apa akasitora yemagetsi kana kuti pore magetsi ichi apa manje kako. Pamwe mota inokwanisa kuzoya zvemunhu. Ya, handizvo chaizvo. Because pakasiya pakadai manje kapa hazvibetseri manje. Hazvitodiwi izvi. Hatiri kurova. Izvi hazvitodiwi izvi because hey, zvinhu zvakutozipa basa isusu manje. Ah, rakakurisa kutogobora chaizvo. Apa kutogobora. Eh. Ndizvo zvimwe zvofuti nesango here izvi. Una anhu achipise sango. Asi munhu unopise sango une mombe une mombe 72. Wanzwa? Unopise sango. Saka mombe dzaunodzifurire bai. Haukangana kuti Hazvina kusiyana kuisa mushonga mudhibha ka. Kana kuisa mushonga mu kuisa mushonga mudhemu. Asi toziva mombe dzavo dzinofanira kundomwa momo. Vakabata mbeya vakukanganwa futi. Vakukanganwa Mombe futi dzichazoda zvekuti- kupfura. Eh. Vati dzinofureti mai mombe kana yavapisa moto. Iwe utopisira hausango utopisira mhuka. Mombe dzokuwana nenzara manje. Nemawanzano akaita mombe. Hazvina kunaka here? Hazvizodi kudero. Ah, because kuno kugokwe kuno ukawo kutori nebasa rakakura because hey, ah miti yacho yatokura zvisingaiti. Ah, agora tosango kai. Ah, iwe. Papa chamboratidza kuti pane line yemagetsi. Shamarika. Hapana chinorwadza kupisirwa sango nyama. Ndozvinorwadza manje izvozvi. Asi haa. Hazvisi kufamba here? Zviri pijana pijana. Asi iwo sabhuku muno mungavangware. Ngavangware vasasiya miti inofanira kukura kusvika pasaizi. Yototemwa inofanira kuita kusakurwa muti. Kwete kutema miti kubhidha miti kudai so. Kudai so. Kudai kudai so kuita kunge migamu. Muno muna sabhuku muna mapurisa sabhuku. Nachifu ari muno. Sabhuku vacho niwo futi vanozonyanya kuramba vakangonyararawo ma. Hayi hayi. Vanofanira kupaona kai baba. Eh. Mama. Ready. Push, push, push. Hey, hey. Maiguru. Eh. Mukati panotopiwa mani. Sekuru. Sitambire chongwe. Ende, Use kuise. kongoreni. Aiwa. Tinokudzira kuti tiende tinotakura matanga. Oh, Eh. ngoro iyi ndakakupai kuti shandisai kwete mura yengoro yangu. Ah, sekuru. Hapana Handigari pano. Hapana chambofa pa sekuru. Handigari. Ndozvaikauya yakaita sekuru izvi. Oh. Eh, ha chimuromo ichi ha pane vakomana vakakutirai kuchigadzira gadzira pachi vakachikanganisa. Apa mvura iyi, simudza ngoro iri kutofa nemvura. Ah, sekuru topenda ndosaka ti eh, Saka muri kuuraya ngoro yangu kuti muipende. Aiwa, wasina penzi kuya kuya kwandakamboshanda. Kune penjeni yangu yakakurisa zvokuti Una ndikangosvika. chipenzi. Eh, unotoone mari yangu yakawandisa sterek zvokuti ndikangosvika kupiwa Ngai- penzi. Ngaigare yakadai. Bora isi bora isi. Handisi ngoro yangu. Eh, Ndambokupai mufaro here sekuru? Mufaro wei wandopiwa nanzodzi yako? sekuru, Sekuru ko muchirwara. Ha? Sekuru. Ndingarwara iyi. sekuru. Munoona kuti munoona kuti Zvakaoma. eh nda masvika muchipopota muchitaurisa. Ndezvo. Ndaifanira kutotanga kutotaura nemi ndichinyatsokuudzai kuti zviripo ndezvipi. Yeah. Ngatigarei pasi ndinyatso Handigari. Apa sandikugara. Handigari mani. Mani handigari. Hey. Pane huku yamuda kutourayirwa. Pane huku, pane jongwe yamuda kutourayirwa. Sekuru. Handogara. Yes. Hey, dzoka. Yes. Pamunoda moyo Rega wenyu ndinyatsoudza mai vangu. Mhm. Yes. Ndakaita musikanzwa sekuru. Eh. Musikanzwa wandakaita. Asi ndoziva kuti munozvifarira. Mhm. Ehe. Ehe. Yeah, yeah. Mama anyanyonditaurira kuti ha wanyanya kuti abhachura. Mhm. Ehe. Pane zvamusikanzwa wandakaita ndaenda kunzvimbo inonzi Shombe. Ehe. Oh. Ehe, Ah, ndakanouya gokwe hombe. Ehe, ndakanouya nemuzukuru wenyu sekuru. Ehe. Eh, ndoziva kuti munozvifarira. Eh, sezvo ndandanyanya-sekwa muraini. Mhm. Saka ndirege ndikuintroduce iyi. Eh. Eh, vamasisi ava ndo sekuru, ndo mai, ndo hanzvadzi yamai. Ndo zamu rangu randakayamwa iri, ndo pandakayamwa. Ukura ndo mudzimai wako. Ehe. Oh, akatopinda mumusha. Sekuru, shortcut ka sekuru, zvinhu zvese zvashortcut. Ah, ah, saka- Airtime shortcut, zvese shortcut. Saka saka pamuchandiudzirei. Aiwa, sekuru, sezvo masvika zverera tirege ndikuudzei ka sekuru. Dai mada kundiudza dai makatanga kusvika naye kwangu. Nekuti baba tsano vakashaya pano. Eh. Amai vako akashaya ma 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 makungopinzana mumusha. Sekuru, Aiwa. sekuru. Eh? Aiwa. Ndinoripa. Itai henyu. Ndino aiwa, sekuru, mirai. Gara imi. Ani matu Ma- Mama, eh, sekuru vanenge vachembera. Eh. Musanyozvidyamo. Imi vaudzei chete kana vatsamwa vapopota ndezvavo kaizvi. Sekuru, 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 Asi tavaudza vanozoti hatina kuvaudza. sekuru. Apa makundiudza last ka. Tiri Eh, muri Saka dai kusiri ndasvikira ngoro iyi. tiri kumbira ruregerero sekuru. Aiwa, mahando hanzvadzi dzako nehanzvadzi yako. Hanzvadzi yako yati inini I'm blessed person. Handitika. Saka regedzai ndigare nawo blessed hwangu ikoko. Handitika. Kana sekuru. Ndava ini mima alright ngoro yangu ka. Chenyu kungoisa ngoro yangu. kumba. Atauya Sekuru. kudai zvanaka. Zvanaka chi? Sisi, huku garai matuma vazukuru vabate nhingi. Enda Vaba- tovaudza. Vabate huku jongwe hombe ri. Ndorandavaudza. Yes, remusha. Sekuru vanofanira kuti vaende vadya kwete zvavari kuti vari kuda kuenda hazvisiri izvo. Aiwa kana Yes. vachembera vachembereriswa Yes. sekuru vavo zve. Eh, sekuru. Eh. Haisi mhosva yedu, hatina mhosva nemi Sekuru. sekuru. Iwe usataura nonsense man iwe. Usa don't do nonsense to me man. Ah, sekuru. Nawe ndozvakauya katiiswa musha muno. Kana sekuru vana vadiki kure varegererei muregererei. Muregererei. Pazvinhu zvese Muri- murikutopedza. Aiwa sekuru. Pane Kureva kuti uri kungoti chero chawada uri kungotengesa kuita kuti mudzimai wako ufare. Akana sekuru. Iwe kambani yakakuendedza ikoko wakanoroora uko. Iri uziva here kuti wakapinza mudzimai pano? Nhai sekuru ndimbobvunzawo. Semunhu achangoroora machangangotanga nekuenda kubasa here? Akabva kubasa une mukadzi. Mukadzi Shoko ndakariwa. Mari yaida kutenga mota. Wakabva waenda unoroora mukadzi. Mota icho iripi? Sekuru yakarovera. Yakarovera. Ah, sekuru. Yakarovera mota yacho. Munenge munofarira zvemakuhwa but nambokuupdate izvozvo zvemota zvamuri kutaura makazvinzwa nani? Saka garai neupdate yenyu pano. Alright. Eh, garai neupdate yenyu. Asi takuudzai. Handina kuzviwa. Matoziva kuti ava- Nandina. Ndiri kukumbirawo kuti ndini muzukuru wenyu. Ndiri kukumbirawo kuti tingogara pasi titaure. Kumbira madhamu yako. Hanzvadzi yako. Akana kana sekuru. Kumbirawo ndimi mai vasara Sekuru. tinzwisise zvatinotaura. Ndiri kukumbirawo nhai. nekuti mhosva iyi kai tainzwisisa kuti takapara mhosva. Kuti nyaya ipere. Uisa mukadzi wako kumba kwangu woita 3 days ariko. Ehe. Achidiko sekuru? Achindiona. Oh. Ehe. Alright anouya sekuru. Mukuru imimi. Kana mbotaurawo nemuroora wachona. Saka Sekuru. mukasangana munozomuziva sei? Sekuru. Ah, ah, sikana sikana. Ah, taswera. Kusiyo kuno. Kuri right. Right. Ah, vamwari. Kusiyo basa rako. Eh. Wauya kuzichera mvura? Eh, Alright. Kunonzi kuchii kugokwe. Kunonzi gokwe. Eh. Imi mundiziva wati wati navo. Ndikuzivei. Muziva. Yeah. Mutingaziva munonzi Zita rangu Zita rako. Ndonzi Mr. John Pan Jompano. from Harare, Blue Roof. Yeah. Ndonzi Montrose. Montrose. Yeah. Hatisa ndinonzi John Pan andika ndo ndi manager of marketing. Wo. Pana basi basi asina kuchera mvura apa ndisiya zvinotosangana nekutochera mvura kuno. Wati nonzi Montrose. Oh, yeah, ndonzi Montrose. Unogara kuno. Ndodzidza Bulawayo. Apa ndakatongouya because ndakagara. Ndikumbira namba dzako dzataka. Namba dzangu. Wati namba kwava mwana wako. Atongoisa ndikanda sindagira foni yangu hombe mumota. Alright. Andikwanisa kusevha ndega ndozama sevhera andongoita kuti switi wayo ndiani. Anzi sweet kana But kuroorwa. kuroorwa. Inini. Ndiri mwana chikoro ini. Mukomana asati akazokura. Mukomana waindoita zvemabhuku. Eh. Apa zvikoro inganzi province. Chikoro unozongopedza wati wamarriage. Yeah, of course munhu anoroorwa but after school. Apa tiononga waita like. Dana na manje magesi. Lucky. Ah waita like mwangu. Ini ndinoita lucky kana kuti iwe waita lucky. Aiwa. Sangana ke. Iwe waita like ndoita like. Saka unotaura kuti waita lucky kwete kuti uti iwe waita nge ndiwe waita lucky because ini ndikuenda kuchikoro ndogona. Eh? Unogona. Ini ndogona chikoro ndocheka. Anochaya zvona zvoti aiwa unocheka. Kuona maili bhoni mushaura izvo. Eh? Ah ndapinda maona. Ah. Avavera veri. Batisa. Ai ndewewe so. Manya manya. Kumega kudii? Ndakaridza mega ini. Ndozokwa bhasikoro ndapiwa izvo kuti ndichezwa kuti bhasikoro nditsikirira izvi ndaidii. Bvisa gumbo rangu. Bvisa gumbo rangu mwana riri kuseri kwenini. Bata kuti kwii. Iye munhu oteta umanyisa tractor. Kuda kundipinda. You want to throw me? Bata kundikwira. Ndichikokwira chakumanya. Ndandatsika. Bata zvakanaka. Ah, ukadodona ka. Sunda. Sunda zvawaita paya. Iwe chako kumanyira kundisawa chete. Hande. Maisa uri makwira sei? Taswera, maswera ose imi. Mungaita chinamiso, una bhasikoro rangu. Chinamiso handina ini. Handina chinamiso. Saka ndodi. Maswera sei? Taswera, waswera sei hako? Taswera. Eh, Chinamiso chinotowanika kumba chaiko. wo kupa deni penyu. Eh, kumba. Oho. Na baba eh. Pane murume wenyu. Eh. Sahwira wangu. Sahwira wenyu Oh, uya. Come and push the bike. Push the bike. I stop you. Stop me. Ndimirire. Anogona mbosuduruka mwana uyu mbichana ndine manyeyo. Mune manyeyo sahwira? Ndikunyeya nyeya. Anoda here baba vasipo? Ah, zvinoita. Oh. Ah, ini ndiri womudanga kaini. Oh. Ndakasungirwa kare. Alright. Mhm. Ya timbonyeya imbomira Ah, uyu ngaende uku. Chimboinda Because uku mwana. ndokwandiri kubva kundidzokere futi kwandabva. Eh. Handingatodzokera nemi. Oh. Eh. Alright. Aiwa, aiwa, hapana problem. Because tichitoona kuti hapana, hapana. Na, no problem. Na. Yeah. Hapana. Hapana here? Wah, sorry. Eh. No. Tetichiti. O muri papa mapenyapo? Eh, tiripo. O muri mamuka muri? Eh, topata tiri nemusikana. O muripo, muripo mapenyapo? Aiwa tiripo. Zaro tiripo makadiwo. Eh. Eh. Ah, no. Ah, no problem. Ufambe zvakanaka ka. Alright. Ah, mwana wenyu. Montrose. Montrose. Ah, Montrose wakazvakwa. Handiitika. Kuti ini ndakatononoke zvangu. Ndakanonoka zvangu kuzvara but ndichitobviriona kuti ndichiona kuti Montrose Montrose mwana wenyu ka? Eh, mwana wangu. Eh. Eh. Ah, Montrose ndakatozoona mwana wenyu. Eh. Eh. Ndakatozoona. Montrose. Mama tikudiko nhai vakachongo. Mari? Mama tikudii? Inini? Ehe. Ndanichifunga kuti Montrose mwana wenyu. Ehe. Eh, saka. Mamuchifunga kuti Montrose mwana wangu? Eh. Mamuchifunga? Ai. Ndiri kufunga kuti imimi samai vacho ka. Ehe. Ini sasahura wacho. Eh. Ini semunhu anosvoda. Eh, ndiri munhu anoti nyarei. Saka izvo ndikaona ndakusvitsa Montrose shoko ka. Here kuti Sahwira. Moti mosvitsa Montrose shoko. Muda zvekugwa neni here sahwira? Ah ah. Eh? Ndira zvekuvaka. Zvekuvakei sahwira? Montrose handitadzi Muvake nemwana wangu makamborohwa here imi sahwira? Muvake nemwana mudiki ndinokusungisa imi. Montrose angaita zera nemi imimi. Ye? Rume rukuru risinganyari. Mungadanana naMontrose mwana wangu kana makazvitarisa ipapa imimi. Mungaenderana naMontrose imi. I'm sorry mama. Ndati mungaenderana naMontrose here baba? Zibaba risina kukwana zimudhara Nai maisawira, maisawira, maisawira. Mama! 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 Zidhara risinganyari. I'm sorry mama. Mwana wangu zidhara irori. Hande tinoreva kuna baba vako. Vakada Mama, muri right here. Eh, ndiri right. Mama, akuvarei, mama. Handina. I'm sorry mama. I'm sorry please Mama, mama. chimusiyai. I'm Tinotaura sorry kuna baba mama. vako. Chimusiyai mama. Akapusa sereke zidhara irori risinganyari zirume rikuru. I'm sorry mama. Risinganyari kani. Imi muchiendai. I'm sorry mama. Zirume rikuru risinganyari. I'm sorry. Handei mama. Ndikati I'm sorry wani akomana. Ndikuita zura. Imi muchiendai. Ndikuita zura. Ndikuita zura. Andondirega ndirohwa. Amene zvenyu. Kuinda. Ndanyadzidza. Ndajuma chimoko. Asi ndokutodiwa. Watakutorwa naambuya. What about ezva? Academic. Atirega ndirohwa. Ndarohwa. Sawira! Ah. Ndandichirevesa. Marohwa ka. Manzi vabata manya. Manzi vabata manya marohwa ka. Ungoti I'm sorry manya. Asi apa ndiri kubva newo ndandichitoenda newo kumba kwavo kunoita maleseni. Ah, Naiye ndikabata Montrose. tsoka. Ah, manya. Apa ivo vari kuenda kudheni kwedu ka kumaraini kwedu. Apa ivo ndoda kunodzidziswa naMontrose. Handiti? Montrose ndiwo uri wanya uyu. Wotonozosera wobvisa zvibhegi. Imimi ndiri imimi kuti manya. Niwo wanya futi because munhu ari kuinga wechikoro aindi. Ah. Ngatidzokere. Dzoka padheni. Tonodzidza. Sorry tanodzidza. Tonodzidzei ticha wandifaitisa. Imimi kwete imimi. Iwe kuchikoro wabva Montrose wadzokera. Ndarohwa. Saka usi kurohwa nehana? Ah, kurohwa nehana but Kuti sekuru wavhurumutsa. Ah, kurohwa nehana. Sekuru wakwapa ije. Ah, kana somborwa nehana. Baba ndada kudzosera. Padiki diki ndavadzosera. Mhm. Ah, vaikufutsira nene mwana wavo. Mwana wacho anogona kurova murungu. Ah. Murungu arovi munhu Haambori mutema. mai vake vachirova. Inenge yatori war veteran kai. Munhu munhu mutema kurova murungu. Ah, tomubatira makuku. Ehe, ngorova munhu mutema chete uri murungu. Unomubatirwa makuku. Eh. Eh, mangwana ndiwo ucharohwa ka. Nani? Eh. Ani? Kumba kwavo varatidza kuti vane showground yekurova vanhu. Havambondirovi ndadini. Ani? Iwo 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 Mondrosi. Kuti varwa sekuru vako. Ah, vambondirovi ko ko. Mamondrosi vanongorova, vanozovaita apa vandijuma, kwasara kujumiwa iwewe. Ah, vambondirovi. Vanokurova apa unokwana izvezvi wada kuenda kunodzidziswa naMondrosi. Mondrosi wacho tasangana namai wacho vakundirowa, indatenga uniform. Kuone basi riri nazvo kuti anhu matenga uniform. Saka vandiroverei. Kuda ticha. Eh. Kuda ticha kurovesa. Ndindatanga Totorovesa. ndindatanga kuda ticha here ini? Eh, ndimi matotanga panapa. Manje uchafa usina anokubikira. Ah. You cooked, you cooked only. Tabika woga. Mhm. Bata bata basi. Rapera. Ndakuti wauda kutolenga lenga. Tete hatichagari ndandaizokuradzidzai mukomana wangu ijompani. Oh, ndiye mukomana wenyu mainini uyu? Eh. Oh. Ah, makasimba tete? Tiripo hedu bamunini makadiwa. Ah, tiripo hedu. Risei basa uno? Aiwa basa mchana mchana kuno. Andika. Eh. Muri kumboshanda shanda. Ah, mchana mchana zvedu tinenge chingotatarika mvura manje. Mvura manje. Amuda muda ndichana chete senyaya yepambu. Ndichana kuti vhiki ino yepambu itouya navakomana. Eh, akomana yangu kuti akomana. Bamunini. Yandika. Ah, munenge magona. Iko muzondipimirawo fenzi kuti pakaita mitasi mangani kudai because ndakuti kuti nezayadhi yese tozotiye mugadheni muno satomaita two fenzi. Toda kuti marori mangani angauya nefenzi. Saka mune muchizviita mari? Ah. Ah, tete. Ndiye mukomana manager wamakomana vemagetsi. Wow. Ya, musatya tete. Ya, saka wapinda mwana wangu. Aiwa wapinda wa. Kupinda chaiko chaiko. Serious sure. Ah, akomana anouya. Ndondova tete musatya zvenyu. Ii, ah, mune mandigonera. Ah, kunyange chikafu chacho hamuchatotenge because ah tosova zvese. Wow. Eh, ah. Ii, ah, ndienda togarika mwana Ya, wangu. pamba Ah. izvo. Papambu ah, zvepambu inogona kuuya mangwana pambu zvayo. Don't worry, hamazuva mashoma shoma pambu ino ah because Ah, mune magonesa. ungasoma bamunini. muriwo. Ah, mune magona. Nekuti mvura ndo iri kutonetsa muno mumvura. Handisika Mhm. Munoda kuroora here? Ah, kuroora here tete. Tete, ndimakatomisa zvese. Mukomana wangu adatitora nemuchato. Pamba adatiza magetsi, adatovakisa main house tete. Aiwa, saka aiwa hapana chakaipa. Ndakango aiwa ndiripo. Eh, ndiripo kudai mwana wanzvadzi. Ya, ichokwadi. Iwe kuroorwawo nemunhu akadzidza ka kwakanaka namaneja kudai. Eh. Kwakanaka iwe wakadzidzawo. Ya, Zvinenge zviri zvinhu zveshuwa. zvakanaka. Zveshuwa, Ende baba wako tete. wangafare Eh, sababa, baba vanofara. Hey. Aiwa vanofara. Ya, baba vanofara Vanofara zvisingaiti. Kuona ka baby. Eh? Nauya kwa tete kudai. Saona kana tete papere umbo umbokwanisa mbosira tete. Ah, ten. Mm. Alright. Ii, Aiwa maita basa bamunini. I20. Yeah. So Alright. Aiwa maita basa chokwadi. Ah, mwana wanzvadzi yangu baba wako vanogona vanofara. Zvisingaiti tete. Vachafara uchaona Ya, zvako. Ii. zveshuwa tete. Aiwa Osaka bamunini. tete toda tikamubva mangoenda nesu kuna baba. Tono Oh. eh munopira baba nyaya iripo. Aiwa hapana kana chakamboipa. Maiwe vanofara aiwa tinoenda haisi nyaya yerege nditosiya siya zvandanga ndichiita izvi. Eh, eh, nditosiya ndione kuti tiende. Halo. Nyaya yakanaka iyi. Eh, chipanguza. Tinotora 50 eh ngotenga muriwo iwe. Eh, unodai muriwo ngodai kudai because ah ma1. Eh, chinotora 50 eh. Eh, mudhore fortune eh. Dhore kumberi pane bhuku rewhite paseri pacha. Haana vhara iyo ndakapedza kufamba nayo kudhaya vhara nezuro. Nini munodanana. Ah, eh bo. Ah, shuwa. Rege tiende, hatiendei. Alright tete. Thank you. Maonyeni gore rino akaita. Aiwa, maonyeni akanaka zviri papa ndotoiterwa makerotsi. Eh, vantu adzi tisvikewo Ah, tisvikewo. tigashire tete. Muchitambireko. Ah, totambira msisi. Aiwa, tambira. Havatidi Komana. titambire. Maiguru. Tete vevanhu. Aiwa, tambirai kana vatete vevanhu vatosvika. Ndikuona vakatungamidzana zve. Ngati haranga dzangu here idzi. Veduwe. Maonyeni here aya veduwe? Maonyeni andikutaura kuti vasatengese maonyeni angu aya. Toda makerotsi ndisati ndadzokera kubasa. uko. Inini ndiri kungotatarika mbichana mbichana ina hazvisi kumboda izvi. Hazvisi kubvuma kusvika apa. Hazvisi kuti mvura. Ndakuratidza iwe muroora wako ndakamudzidzisa anokufana kukuratidza. Ndakadzidziswa ini. Ndinoto ndikaroora ndikabhavhura makerotsi kuitira vekuchikoro vakauya vanenge vachingotetenya vari Eh, taurai ndozvavatoita. pano. Izvo mamwe acho aritodiwa kwedu kukamba uko. Tinotoenda nawo kubasa kwangu kana ndisipo but chandisingandiite kuti vatengese ndisipo. Ah, yezvikari zvangu hazvizobudi kana ndauya kati. Tine masahwiri akava nabhurakati. Vanzvadzi, muchiona ndauya kudai pa. Kwakanaka here? Aiwa kwakanakisa vanzvadzi. Kwakanakisa zvisingamboiti. Ndauya nevana ka. Alright. Eh, mwana ane mumwe wake waanofambidzana naye. Mwana auya kwandiri akati tete chiendai munoudzawo baba namama. Izvo kaizvo kuti mai mwana ndo muri kuzviwa. Zvinoita here kuinei baba mwana? Handiti zvine zvine iwe dzinofamba nemuronga kana dzina tete mukati. Hazvirambi Kana dzina tete maiguru. mukati Hatizodi hapana matsotsi mazimbe. vatete. Aiwa kana manje iri harisi tsotsi, harisi tsotsi. Vatete muzonyareni mangwanani vatete. Asi asi vanogona. Eh. Titihwe zvese. Eh. Tikawa zvese pada ndo patingatoziva. Muchafara. Zvenyu baba matungamira mberi. Aiwa zvikwe ndingagodiko kana Regai mwana tinyarare. wakura wakura zve. Wakura. Mondrozi wakura zve. Mwana wakura wakura. Awakura Iti ngazviramba. Eh. Tatichaka matsotsi kaya Ah. kungosiya Inozosunga risati rauya kuzotsotsa here. Chirega ritsotse katoziva kuti itsotsi kana risi tsotsi tongoona zvazvagara zvakanaka. harisi tsotsi. Harisi. Amira. Tinongoda vanhu vanofamba negwara rakanaka so Handiti. vatete. Akataura izveni. Aitei basa rei? Maiguru, uyu ndiye mukuwasha uyu. Ehe. Bamuni, ava ndiwo baba namama. Remunhu. Hatinoa zvandogara ita zvezve. Chengetedzai madzitete ndo vanhu vanofambisa chi. Andiona zvafamba nechi. Uyu ndiye mukuwasha wenyu uyu Guti. Ehe, anoshanda pamagetsi apo ndiye manager wepamagetsi ipo pai pai. Ah, pamagetsi pari Ipo papa. paya pai pamagetsi ndiye manager wepo iyeyu. Ah, Ehe. saka musha wachena zve. Ehe. Hatikwazika baba. Aiwa, tekuno mukwasha makadii Makadii makadii. baba. Tofara isu. Zvipo here. Makadii mama. Akomana matitsika matitsika. Ah, sautsikai. Kunobviwa uko. Ah, kunobviwa kuri kana tikati kana wasangana nevana vamu mumasango umu. Ehe. Uchiona mwana wanhu une hunhu regai tidi tisvikewo paumba. Ndo zvatechitarisira kuti zvinhu zvofanira kufamba chi negwara rakanaka kana zvinhu zvakadai zvinge zvakachena. Mwana wangu akadzidza ini saka hasi wokutanga tionekwa ari kumakwenzi. Kana vauya pamba kudai so ndo zvinhu zvakanaka. Plus ndafarira chikuti mukwasha hasi munhu wemu wemuno. Ine ndari chamakwangu manager wepamagetsi. Vakapiwa mari saka ndafara kuti zvinhu zvinhu zvakanaka. Saka zvanaka kaizvi baba. Zvakanaka izvi. Saka mukwasha munobvepi? Mati Munobvepi? ane ichingobva kumba ndichiuya kuno kubasa. Ndindori padzinde chaipo pamunobva pamunobva chaipo. Oh, vanobva ndobva pabhorodho pa padhuze pablue roof. Wo, Eh. saka munoti kungobudai matopinda Ah, chana manext day chechikokumidzana maspeya uyu. Handinozwa mai mwana. Tete zvinoratidza kuti zvinhu zvenyu makarongeka. Zvinonyaso. Ah, ndobva ndahwa kufara mani. Ah, tete. Saka aiwa zve saka apa zvinhu zvakanaka chaizvo chaizvo. Zvakatonaka chaizvo chaizvo. Eh, muri pamagetsi apa. Eh, tiri pamagetsi apa. Ndopa manager pamagetsi. Eh, ndikati ah, regai mbodungurana baba ndikati ah, sezvo pana mudhara apo kapo. Regai ndi ndaone program kuda kudhonesa magetsi panapa. Eh, ndikati ah, Panapa. kuzodhonesa magetsi manje ka padzimba dzeuswa manje ka hazvizoiti manje ndikati ah, regai ndangadi Zva- zvakamira sei ndogona kuvakisa 5 rooms. Ash, futi. Eh. Ah, vakomana vakomana. Izvozvo handimuna mukwasha. Ndinotora neshop yangu imwe yakato isati yapera kuvakwa. Isati yapera kuvakwa. Yakatotanga kuvakwa isati yapera kuvakwa. Ah, don't worry, ndakatya zvenyu. Eh, saka Don't worry, ndikadepedza munogona kubva mandisira magetsi futi. Ah, no problem, musatya magetsi ah, ndosova, don't worry. Handikunoona zvinoita Mwari. Chimwe ndai Zvinoita ndifunga Mwari. babaka. Eh. Mongogadzira kuisa chigayo. Chigayo futi. Eh. Chemagetsi futi. Eh. Ah, mai mwana mai mwana ndiye ndapinda. Izvi chasiyana nevava nemachangubva unotsvaka mai unotsvaka dhiziri kudai. Isu magetsi uzati kudai gwinyi chatogaya kudai gwinyi chagaya. Ah, Saka ngoro ngoro yakafa chiko baba. Ngoro. Eh. Haina mabheringi nemarimu zvese Ah, nematayi. zviya petro baba kaitosiyana nazvo ndogona kunzi anavhara mangwana. Pano here? Hapano musatya zvenyu, ah, don't worry. Aiwa, asi kana matodaro tokutendai mukwasha. Ah, mitende Tokutendai baba. mukwasha. Ah, Ah, vakomana ka. Mai mwana muri kuona? Muri kuona zvinhu zvacho? Munozviita Mwari. Ah, Kana ichinge yanguva yanavhara ndozati saura wangu pasaidi imi pasawi rakachongweka dzedzadzoswa zvakudzoswa namwari neimwe nzira. Saka baba bamukuru mamukuita sei? Takutongomirira ichingoti diki chete, ichingoti yanaya chete takutomanya. Mira mvura yemudenga. Kanda muforo. Eh. Ah, dhundura baba mangwana masura mangwana ka ndokakunza mapambu kuno. Makuita zviri Ati mashuwa. Mapamba zvinotomapfekedzani pano vana vakura Aiwa, mapambuka ekuti zvinongoitwa mumairrigation ari ari atakakomberedzana nawo aya, vachidiridzira paya chero nguva yechirimo tinenge tine dere redu rakanaka rechibudzi. Oh. Tongorova zvese pamba iri. Mapamba ekupfeka kavana. Aiwa, kwete. Mapambu chaivo kekudzidzisa zvakangofanira zvekuitwa mumairrigation ari akatikomberedza. Taasori zvenyu mukwasha danda kutokunyadzisei. Aiwa, aiwa kani pachedu. Zvinopa muriwo todini aina? Ndinobata chijongwa cheche bamwana mudanga. Izvi. Pakadai apa ungatadza. Nevatete Tete, zvinhu zvese Icho chiya chijeza chiya chisati chambowahlava. icho ndo chinotoita Akwera hatingamuitire gwaimani rina makakava iro. Halo. Harigoni izvo. Eh, ndakasara ne 3.5 yake, mupe 3.5 yake. Eh, because ndeye 2 weeks ka, because ndangaita mwedzi ndagona zompa andi 7.5 saka mupe 3.5 iyoyo. No, it's fine. Sorry zvemukwasha tatotaura muchifona pangoti poshekei. Ah, no problem baba. Eh. Eh. Ah, komana unopedzisira watoona kuti Alright, saka regai titi vakomana vako chitema. Eh, ha ungadya makakava mombe yakarima yahwa nekudhonza nengisi mabindu edu osa. Svitai baba hanzi zvinhu mukwasha vabatewo nepapapa. Zvanzi bateiwo nepapa ka baba. Ndeyangu. Ehe. Tokutendeka mukwasha. Ah, ndechimoneya baba. Ah, no problem. Hayi, hayi, pandu ndotombotoita bhagidhi chairo. Eh, ah. Ah, inokwana. Bhagidhi Mazarinzwa. nhasi nena. Ah, inogona kurashika mari. Problem iripo papa inoza ndechi. Mai vaMondros ndivo vari kuda inini. Andogona. Ini ndiri kuti ndinoda Mondros, ndinoda Mondros, ndinoda Mondros, ndinoda Mondros. Ivo vanenge vachida kuti ivo. Handiti ka? Vatange kuuya vondida. Handiti? Vanogona kubata murume here mai vaya? Nema sekuru. Mai vaMondros agodai imi manje. Saka why why vakandiita fight against inini? Vari kudzivirira mwana wavo. Keda yoyo munopengera dhara. Munogona here uya? Keda yoyo. Akakura muchirungu sekuru nezvamakapfeka izvi. Adara. Muri kunyaza muziya here mwana yoyo? I buy this shoe. Ndati mwana yoyo munyaza muziya Murungu here? mwana yoyo sekuru. But I buy this shoe. I buy this fashion. Keda musi kumuziva Ah, sekuru. nefashion Pepe nazvo remizivhu pepe. rakadai so Apa- ano- haatombori haatombori level kuti renyu zvakadai mwana so. yoyo. Haasi klasi yenyu sekuru munhu. Izvi zvandikuzviziva. Iye angato China manager achirashwa mino ichocho. Achirashwa. Chavasingazivi kuti ini mai vanhu kuvada. Ivo vari kuidzira kuti moyo wangu uri pavari. Handivadi. Ngavade murume wavo. Handiti. Unoti munhu ana baba Biggie. Baba Mondro. Kabhigi kaya kagoita mukwasha aiwa ndinazvo kuti baba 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 Biggie kai. Ndopakuti mukwasha wa baba Biggie. Mukwasha wa baba Mondro. Vari kunyepa paya. Ini handitombovadi. Ndozvasikuziva. Ini handivadi. Mai mai Mondros. Havasi kutokudai vari kuprotecta Mwana mwana wavo wavo Mondros. Imimi dhara rakaita semi mude Mondros. Keda. Mugoita mukwasha wamai Wamai Mondros Mondros, imi imi pamakamira pamuri ipapo. Hamunyari here sekuru? Inhema. Sekuru. Vari kuda monta anzani Jompani. Jompani upi? Ndo vari kuda Jompani kuronzwa kuti ye Jompani. Ye Jompani ngaadle. Ndane Ye ngauya. naye. Akauraya mombe. Uraya mombe. Ndanenderana naye Saka Jompani. muri Jompani kunzwa ndekutauni godo, koyoyo. sekuru. Jompani ndekutauni muri wokumusha Eh, nekuti muri kunzwa kukura godo. futi. Bho here sekuru. Moti kuchembera moti muri wokumusha moti hamuna chaminacho. Jompani abho zvekuti. Saka mapfekera Mondros here sekuru zvamakapfeka izvi? Ndatotenga nhasi. Mukwasha manager. Ah sekuru musafita mafiri mudaro. Ndatosimata nhasi. Mai Mondros acha mukwasha manager sekuru. Akapfeka zirivhu rakadai so kwakuita murume waMondros nemurungu yeye. Tichikura izvi zvainetsa. Nhaka iyi unozati ndiye baba vangu. Ndezvakare zvemuvana rodzi sekuru zvinhu zvamakapfeka izvi. Asi kuenderana nemisuti enderana kuti ndirakarire munhu ane zidumbu chaiyo. Ah, Brightness yabva yatodzorwa Unozati nefesi yenyu iri Urefu futi. Ndiri kugara ndakagadzirira. Uchitenga tenet, ungatenga tenet rakati mbambambe. Jesus. Eh? Tete Ndopaunotenga- Tete Eh? mimba here sekuru? Ndichatoita mari. Saka uri Mondros akagara akazvarwa. Eh? Mondros akatoshanyawo, akota zvokuti kakasvika. Eh. Ona. Mondros Asi sekuru akazvarwa sekuru zvokuti zvamuri kutaura hazvisi kutomboenderana. Ndichareba. Sekuru. Zvokuti ini ndiyanga Apa ndatoreba. sitomboda kuwanza nyamba pa tinyeperana nanda. Montrose haaenderani nemi Nemi, zvachose. haatombo- aya, Mai handiti. vaMontrose havasi kukudai. Mune matenda kukutira mwana kukunanga wavo here imi musanetse sekuru? mwana wavo. Ene mwana mamuchibonesa mucharamba muchirohwa. Aiwa. Ndaramba here kuti akaita zvokuzvarwa. Hamuna kuramba sekuru. Saka zvandiri kutika. Unoza zvinhu zvorwadza sekuti munhu aunenge waperera paari. Zvinongorwadza. Imimi sevazukuru vangu ka. Sometimes ka zamai kuapologize naye uapologize. Sekuru ndimbokuudzai ka munhu wamunoda sandiye anokudai munoziva here izvozvo? Haatombokudii Mondrosi. Ba ndogara ndichirwadziwa akomana. Hamuna mari sekuru. Hamuna mari. Dai mangonyepera nyepera kuti sekuru Mondrosi anokudai zvaita nani. Tingatowedzera chironda. Zvounzei pazviri sekuru. Mozi imi ndimi mabhururu ake. Alright sekuru. Eh. Takupedza nyaya. Isusu semabhururu ake tichanotaura naye. Ah, good. Andikuona andikuona chero nhasi kuvata ndovata ucha. Nhasi anotaura naye zvakanaka naka. Because sekuru munhu ari right. Baba wake ndisahwira wangu. Eh, muri Ndaitozama kuti ndichataura nababa wake. Eh. Munotaura naye pandati ah regedza nditange. Manje baba vacho havataurike navo face to face manje. Isusu masahwira ake sekutaura kwamai tinotaura naye semasahwira ake zvakanaka naka. Ah, uri bana. Boy. Ah. Sadaro shamari. Kuchiyo. Ndokupa foni ndichikubatsira futi iyo. Hauchabatsiriki kwacho ni. Ah, sorry shamari, ndazotosvika uko nei baby, wazotona tete, kwazoenda kwana mudhara shamari, wazotomudha mudheni shamari. Ah, shamari usadaro shamari. Pane Pane basa rei zvese. Pane muchimbi muchimbi atombofona chichi, amene madhiri emari akaita chichi. Izvoona. Ah, waita basa Hama dzangu shamari. dzei chingofona apa. Uita Chibva blinga blinga wachingofona wazvo pafoni. kubhilivhisa kana shamari. Ah, Ita shamari, bhilivhisa usadaro. bhilivhisa. Apa tana tezvana ndaona. Ah, bo chichi, ah vadyira bo. Shamari usabatsiriki shamari. Eh? Aparona ichi. Ndazosvika kwatete nebhebhi shamari, bhebhi rikazotondikavhira kuna tete ziya waiziya. Atosvika kuna madhara futi ka, bhebhi azotondikavhira futi shamari. Bhebhi atoziya ziya. Saka uri kuti ukavhirwa nebhebhi. Akuchakaipa chiko chidanano. Ah, kubhilivhisa unobhilivhisa kwa nebhebhi shamwari chiti tokuda ka. Asi pauchazoona kuti hausi mbinga ka, uri mbinga zero. Ah, taura. Kuti mahwani. Because bhebhi yapachana tine mbinga yemukomboni ka. ah, ndopachaona Apa uziya chi? Apa uri kutora mombe kako. Kutora mombe, kutora mombe. Tichatoenda tese. But kana tasvika kumanje kako, iwe teziya zvandoita. Ndikakuti kotama ka, zveshuwa kotama. Ndikakuti mhanya mhanya. Chete ndikakuti vata kudai soka, vata. Because ah, uko ndakatovhara mahwani. Ah, bhebhi rakandikavhira shamwari. Kana kuchiurawa mombe. Eh. Aiwa toenda asi haa kana kusina mombe haiwa. Ah, mombe inofa hayo because bhebhi inondida shamwari yake. Mahwani paya paya. Haiwa kana mombe ichifa haa Eh. toenda shamwari. Ah, Asi but haa, vataura kuti hapana pancha izvo. but vataura kuti panchazobata kuti handisi mbinga. Haa papo ndopauchaona kuti mbinga zero mani. Uchabatwa. Ah. Ah, uchaona kuti. Ah, but bolato ah, toona zvasvika musi wacho. Toona zvasvika musi wacho. Sawira. Sawira. Ah, asikana. Zvakaoma. Toinda. Watubva uku. Kupizve? Uku kwasekuru Kachongo. Vatitora mashura ofunga. Kutipa mari handiyotaura nevanokuda. Ndopawatotipa mari yekutoti titsvaire dzimba dzavo tatsvaira dzimba takatsvaira Tapedza dandaro. basa rese. Takapiwa mari otenga kamfota sahwira. Hey! Rekuisa pai manje? Rekuisa pambedha, pambedha wako. Takatanga takunotora chi? Mamuchirungu. Tapiwa mari sahwira. Mamuchirungu. Iwe kupiwa ma 10 10. Twende yako taidya sorry zvako. Ah no, it's okay, it's okay. Tatozvinoita ukamboitambira mari yedhara. Vakarohwa futi musi uno mama vangu. Vakarohwa? Eh, vachitora kuti vanondida vakanzi mukwani. Vakakona, uvasimbise. Vakangosangana naye Unopfeka mazisuti akadai seekare kare. Vachaivezera ravo here? Inini watsvuka ka uri muyellow bone ka. Apa unzwe manje zvavakazoita. Hanzi ye pakatanga pakati hanzi ye mai vamuntusa. Ivo kana vakarohwa vakarambiko vachizvidzokorodza. Mama vako vari kundida vasandide mwana wavo tikati mune nhema. Mai vangu futi kuda ivo. Vanopengere baba vayo. Kana vakangwara zvakapera kare kare. Mama vako vatopfeka tinozovaendere ikoko. Asi vakadhakwa here? Havana kudhakwa. Kuchii? Vanga mari yangu inayo iwika. Vachiflashira soka. Idoro soka. Ah, Wane zvenyu. mari Idyai, yako but takapusa akamudhara sitereki. manje ndonyeri. Ko wanga usati wakunomba? Ndanda kutoenda mana muchangopedza kuchera mvura. Eh, asi mazuva anaya technology yawandisa manje. Makubva Maita nezvenyu. Ah, takazongoita Ah, vakomana. foto achingoenda. Saka vanguza ndimire pamberi. Eh. Ndobata pamberi. Eh, ndimunimire pamberi apa. Hayi body Eh. manje. No, hayi. Aiwa, unotomuteerera pano. Ndinotaura baby. Serious? Ah, ndosika. Saka apa bhedzera kuri kuri. Muna December. Andonga kutengera Honda Fit. Serious? Anditaura chokwadi. Wow. Nedzimba tiri kuHeadcliff kuHarare. Ah, wow. Pana tinoona kana ndatoita munyama izvi ndatoita lucky kusangana nemhenya yakaita sei kudai so. Ah, serious? Hapana unga ndakauya navo vese vaya madya aya hapana vese madya. Eh? Kana sipo vachitofamba. Eh. Alright, Eh, I plus see. ndakazouya nerori manje ndakazouya nerori because mota yangu iyo inonetsa kuti ikangopinda mudhasi inonga Eh? 1k unotoona kuti no road chichi manje ka. Wow. Eh, saka tsano ese aya manje ka ndakapinde kumagetsi. Wow. Eh, That's nice. apa apa mutauni manje ka Good ndakakutora idea. nyaya nyaya yepajoina city yaya chichi yaya. Eh. Ndatoda because nemaroom 2 pajoina city but ya ataite Serious? 3. Eh eh. Ataite Wow. 3. Magadhi ese paSheraton ese aya. Eh? Ndangu aya bebe. Wow. Ndivisa kamwangu. Wow. Ndotaurira. Eh eh. Obva pa pa showground paya paya. Ndinga ku showground. Ndakaisa jira re showground yese yaya. Serious? Eh. Oh, Ngoti hanzi wow. ngoti pa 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 sit house ka. Eh? Apa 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 sadi vanhu vasingazivi zvavanoita. Ndatoda two rooms Okay. dzehurumende paya paya. Serious? Because ndorema ka baby. Ah, wow. Wow, wow, wow. Chiremba road yese yanza chiremba road yaya. Eh? Ndeyangu nditagadzira. Wow. Harare Wow. inokuto Harare 40 inokurisa kuita 40 kudzura ku Eh? kunoitwa nawo yese Eh? ndekwangu ini. I'm the luckiest woman in the world. The luck in the world. Yes. Naika. Yeah. Tete tatu ngomba kabata here. Careful, inodhura. Haidhuri hayi hayi tinotenga ndotenga kana 4 mali inovoka. Foni inogona kuzoputsika Ko ini. kuputsika. Ah because tinogona kuzomhanya ka. Bo inogona kubuda mhuka kuti suko. Sika veve. Saka Anyway. kutsva kutsva ndine vhesi yegere mukati. Kutsva baby. Oh. Eh. Kwa malashes asumula malashes ndakugira malashes. Serious, why now? Asi amurorere basa kura. Wow, apa ndomada sei? Unomada sei? Ndomada zvingaite. Ona ka takutobuda muno musina mboona. Tataita zverudo. Eh. Zverudo ndozvipi izvozvo? Zverudo kachaizvo. Zverudo chaizvo ndozvipiko? Ah, baby ungatadza kuziva zverudo. Handizvizivi. Ah, usadaro zve. Eh. Ungatadza kuziva zverudo. Zverudo chaizvo handizvizivi. Ndozvipiko? Nekukura kwese kwawakaita kusvika pawakaita. Ndozvipiko? Tsanangurira. Approach, indokuda. Kundida? Eh, Nekuti ndaperekedza shamwari yangu nhasi. kana. Ko ingada nhasi ndaperekedza shamwari yangu waindiona? Haiwa, ndaitokuona ipapa. Waindiona kupi waindiona? Ndaitokuona titombotsvaka pekuti titombogara titombonyatsotauura zvotonya takanyatsogara izvi. Aiwa, nguva yacho yandino zvangu. Haiwa, timbotsvaka bedi patonyatsogara. Ona tasiya vamwe vedu vakagara vachinyatso Gara zviya une munda Ah, munda handina. ko mombe Zvese hapana kana chandinacho. kana gejo zvaro. Kana gejo. Saka ndokudi? Ha, ungandirambira izvozvo here? Handitokude gozi hauna chauinacho. Ini ndiri musikana wekumusha nditi akagwinya. Ajaira kurima gejo ndobata. Gadheni ndichitimba timba ndichidiridza mombe ndokama mukaka. Eh. Saka ini ndikaenda kutauni newe ndinozozviwana kupi? Ini ndiri kuno kumusha ndotoita zvekumusha. Ndotorawo munhu ane kumusha ka. Kumusha? Eh. Une kumusha iwewe? Eh, kumusha. Kumusha kwenyu ndau. Kumalawi. Eh. Ndinako kumusha. Wakabva rini kuMalawi? Ha, vana baba vakabva vachiri vadiki kumusha. Vakabva vachiri vadiki. Yonkopa ndeyo. Ha, ungabva wadaro. Saka zvakatofanana hauna kumusha. Watana baba kwako abva chiri adiki kumusha. Saka hauna kumusha mukomana. Kungobva vari vadiki chete asi kumusha ndinako. Kuzvinetsa hauna kumusha mukomana. Haiwa. Hauna kumusha. Ini ndakutoenda zvangu. Aiwa, inzwa approach. Ndakuenda hapo dzahanya. Hai, nini, hai ndinotobuda kutaura chokwadi nemoyo wangu wese. Kudani Iwewe. Inini. Eh. Ndati hauna kumusha, de mukomana asina kumusha ndomudikwa mukomana asina Aiwa, kumusha. svikora- Apa wakuita sei? Aiwa, mira kati. Wakuita sei? Mira. Wakuti Kowe uda kuindepi? Kuye munhu anoda munhu anobata munhu handi munongotara makamira zvakanaka Aiwa, ndewe mukomana. mira kana nhebhe. Mira ndewe mukomana. Mira kana nhebhe. Eh. Baby, mira. Baby, mira man, baby. Eh? Baby, ungabva wadaro here, baby? Ah, baby. Ungabva wadaro here? Unenge zvondirova. Eh? Inenge baby, eh? Ungabva wadaro here? Kane shaka. Ndosaka kasingandidi. Yeah. Ah, yeah. Chimuka baby wachena. Ndoda mvura yemushop yekunwa daddy. Unotenga baby. Ndega futi. Iwe uri kuna kumuchirega munhu wenyu achindibata bata uku. Achikubata bata. Eh. Wabatwa. Zvamuri kuita apo ndozvangada tiite. Ungatize kubatwa batwa. Eh. Choshamisira chii pakubatwa batwa yavo chingachikavhundusa? Eh? Chaunga chiya chii kubonza wabatwa batwa chii chingachiita kubatwa batwa? Handidi zvekubatwa batwa handidi. Unoda kuitwa sei? Handidi. Unoda kupuruzirwa? Handizvidi zvese izvozvo. Unoda kuitwa sei? Iye anga achindibata batire chii? Saka paunozoita sei apa? Kuzokuudza kuti munhu anga achindibata bata. Chidzokera tiri kuuya. Tinambopedza verenga mbuku. Ah, handei kumba. Kumba kunoita sei? Tiri kuteera. Mama wangu wanzi ndachibatwa batwa, ndachibatwa batwa nemukomana. Ah, unopenga uri mwana mudiki. Uchimbawo dziri kumhanga uchibatwa batwa. Kubatwa batwa kurohwa here? Pane vanga ndibata. Vanga rikubatwa batwa nderipi? Nai. Vanga rikubatwa batwa nderipi? Itai kai munozviziva. Watobva zera iwe. Handizvizive, ndazvizvida ndokubatwa batwa, handizvide. Chiruzevha chakakugara shamani. Vanopenga ka. Ah. Hairstyle. Kanga mhanyi kachiuya kachiti disturb kachitoza zvekubatwa batwa. Isa isa chiruzevha chinozi chimamusha musha. Ndomamusha musha. Bvudzi twakamira. Ah. Ah. Ngoti zakubatwa Nai, batwa. rabi. Kuti udai sokubatwa udai kuti. Eh, nai. Sawa vei. Unopenga ka. Ndiwo teza maronda unda batwa batwa zvazviri. Ah, rubbish. Apa tatovhiringidzwa. Rikazvienda kutibudisa mumudu. Ah, kona sekuru. Ipapo muri kuitei? Ah. Famula. Wamuka? Ndamuka mamuka muri kuitei sekuru? Papi? Ipapo padyo nerodi ipapo. Ndiri kukumirira. Muchiradzika gamba renyu panofamba nevanhu. Ai, ndachitokutsvaga apa. Muchinditsvaga kupi? Kwakuri tokutsvaga apa apa. Muchinditsvaga muchiradzika gamba renyu apa? Haa kana kopiko. Kutokutsvaga ka nenyaya dzangu dziya dziya ka dzakuda kuti dzichi mundibatsire wedu ndibatsireiwo please. Mwana uya uya ka mwana uya uya am head on man ndiri kungoda kuti tibatane nemwana uya. Ah, sekuru ka. Mm. Ini ndikuudzei chokwadi ka. Ini ndakatozvikoniwa ini. Aiwa iwe ndofanira kundibatsira akumana aiwa. Don't throw me out man. Sekuru, Mm. inyaya yekuti ndine basa, dei ndaenda nemi. Imi chiendai kuna madzimai B vacho. Madzimai B vanongo. Madzimai B hamuzivi vanowanikwa here? Ave kuma news stand. uko. Ivavo zvinge muri kuvaziva wani. Mandosvika ndichiti chii? Ah, sekuru, munotaura nyaya yenyu yamafambira. Ndigobatsirika. Munobatsirwa, vanobatsira munhu wese nechichemo chake. Oh. Eh, Ndosvika ndichiti ndiri kuda kudiwa. muri kuda kudiwa sekuru, hazvinyadzisire. Ndosvika ndichiti ndauya panapa nekuda kudiwa Eh. kwangu. Ah, Ndauya kuti munotaura. muzondigadzirira ndidiwe nemunhu andiri kuda kuti andide. Eh. Iwe, ndisinganyadzisiri here? Hamutombonyadzisiri sekuru. Haiwa ndonofanira kutondibatsira. Bhozi ukasandibatsira ka, bhozi ndosvika ndichiti kudii kuna madzimai. Aiwa sekuru, Eh. kana masvika pana madzimai ka, vanotongoona chichemo chenyu musati mavataurira. Saka changu ngono kungoti arrived ipapo ndoku Eh. ndotoudzwa problem yangu. Ndizvozvo chaizvo. Eh. Eh. Regedza ndonyadzisa ndiri ikoko. Alright. Mamuka sei mai vako? Ah, mai vamuka zvakanaka. Eh. Bhozi akutoziva ka kuti makaroorerwa mai naDredi ka. Ah, Dredi akaroorera mai ka. ah ndizvozvo. Eh. Saka regedza ndimanye pamadzimai toona kuti madzimai vane ziso remweya iroro. Ah, madzimai vanoona, madzimai B. Vanoona zvokuti. Vanoonesa. Eh. Vanoona. Ah, seriously. Vanondomfunga handisi kwei. Zvisingaiti. Tondifunga chaiyo. Aunoziva ndokuda shamani. Ah, Ndokuda zvisingatomboiti. pafeya. Eh. Ah, ndoziva zvinondii. Unoziva kuti ndabva kuchipatara. Pepe ndakakuudza kuti andiri kuchipatara. Mm. Ukati uri busy. Tanga kuchipatara nesuro Ah, because kwangu manje ka wanenge ndiri busy manje ka. Nokumanje apfana haya anomboda haya. Ukanongori busy lezo. Yeah. Saka kuchipatara ndakanotestwa nhumbu. Anzi ndiri pregnant. Saka ndachongoti ndikudze kuti we have our baby coming. Anzori chii? Kwai ndine nhumbu. I'm so happy. Munina wako here kana kuti iwewe? Inini baby. I'm talking about us. I'm pregnant. I think we should celebrate, right? Ah, sure baby. My baby, that is here. Uswede sei nemwana wedu? Andobvunza iwe ka uri kuita sei nemwana wako. Me how? You are the father. Ah, Aiwa. Ah, kochiko naiyo. Ah, Kochiko. madero kani, Handiri kuuya kani. Eh? Ndiri kuuya. Ndokudiko. Oh, pini noiziya munongosvika kwakumanaka. Kana mapedza matiri amuita ka. Mongosiyana 2000. Ndiri kuuya koko. Apa uchikona kuya kuda kupedziswa. Ya ndanopedza ndiri kuuya. Pedza ndiri kuuya. Wakapuruzira munhu ukatiza kai. Right. Where are we? Ukatiza sei? Ida sei? Panyaya yemwana Eh. apa ndasina kuzviplana ah, ndasina kuzvironga asi apo Whoa. Eh, apo ah, don't worry baby. So- Sati ubisiya ringo mara. Any day you, Any we have day. to make it fast. Chero mangwana po. Chero mangwana tofanira kuita fast. Zvisazoratidza kuti tanga taita musikanzwa kudhara. Apo kuzi mara apa itiri padheni apa pane 7000. Saka ndiwedzere imwe 4 kana kuti 5. No, 7000 it's enough. What are we waiting for? Iri po. Yeah, inokwana. Saka po baby hande. And I'm sorry. Aha. Madzimai matombo amatondipa kaya atore chimurenga chaiyo kutongonorowa munhu nawo kumeso otongondida. Aiwa uyu munamato madzibaba uyu. Mukangona ushandisa chete nemazvo sezvandataura ka. Sezvandakutaurirai zvese mukatevedzera izvozvo. Aiwa ndaona zvakufambirai. Kwemadii kungoenda neni nemweya wenyu ka mungonotosiya matomupinzawo mumweya imomo Aiwa tatongodana. madzibaba. Kukupai kwandaita munamato uyu ka. Denga ratohwa kuchema kwenyu madzibaba. Hapana chichatonoramba apa. Muzemberewo pamweya ipapo. Ah, hapana basa. Imi mukangonotevedzera zvandakupai izvi. Mokanda paanofamba pese pamunoziva kuti apa musikana wangu ndopanodarika napo apa. Manje chichazoti Mokanda. uwe paanofamba ndeupipa. Ah, chero matora mokanda ipapo. Madzibaba imbonotiraiwawo kugeza kugeza Ngaageze mogezawo moklinikawo mogadzirawo pamunogara chichi musikana wenyu munhu wenyama handiti anofanira kuonawo munhu kuti ah uyu munhu ari smart uyu akadi akadi zvino kana muchinge makadai so ha madzibaba Chero denga chairo chairo ka ha imbotiraiwo kuitawo munhu ari smart. Saka kurota ari kundirambira unsmart. Aiwa musikana wenyu munhu wenyama handiti anofanira kudawo munhu ari smart. Zvipo zvimwe zvekuti muchifamba naye pame muchifamba vanhu vachitoseka kuti "Ah, ndochiiko chine musikana uyu chero ai iye mwoyo wake uchinzwawo kudai ka anotokurambira izvozvo. Wanondirambira to uncleaned person. Eya zvekugara mune tsvina madzibaba imboisai pasaidhi. Uzaura Asi kana unogeza. denga rakati munhu ndewenyu aiwa ndaona musikana iyeye ave wenyu matomutora matoroora chaiko. Saka ndindatorina tezvara. Eya denga ranzwa kuchema kwenyu kusvika kwamaita panapa dambudziko renyu rese rapera madzibaba. Saka chero vanhu vakati kudii? Ha imi musatsvaga zvevanhu imi itai zvemusikana wenyu iyeye wamuri kuda iyeye ndaona zvese zvaita ini madzibaba. Madzimai ka ina ndichamiri. Regedzai Uyu ndima. munamato munoisa pasi. Minamato yacho yakutondiwandira. Aiwa zvemadzibaba. Ngozi mitatu yekugeza neimwe Ini ndini ndiri kuona kaproblem yenyu nedambudziko renyu ndini ndiri kuriona. naMwari wenyu ya. Ehe saka ini ndini ndokuudzai zvekuita imi tevedzerai chete zvandataura muchaona ha zvese zviri kunaka. Handiti. Handisi kukupai mazuva akawanda. 3 kana 4 days dzakatowandisa kana muchinge matevedzera munamato yangu iyi. Alright madzimai regedzai ndima. Mushandise munamato nemazvo uyu idai munoisa pasi pepilo yamunotsamira Manje piro. umwe wandakupai uyu Piro handina paanofamba ke. ndo pamunonokanda pamunoziva kuti nzira iyi ndoyaanodarika naye mokanda ipapo. Piro handina manje. Chero juzi ramunotsamira iroro kana mheno ibhachi here kana chii munoisa ipapo. Wokutsamhira. Ah ndozosvika ndi. Wokutsamhira wokugeza. Minamato iyi haina kana basa chero mukaisanganisa chero wamatoro unoshanda. Handiti ka. Ehe madzibaba chiendai munoita sezvandataura denga ratonzwa kuchema kwenyu kutaura kuno. Aiwa ndokutendai madzimai B. Aiwa ndoshandisa seizvozvo. Ani mati papiro kugeza paanofamba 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 uku papiro ka uku ndokutogeza paanofamba. Aiwa asi papiro. Mamboni wakomana wamagetsi. Vakomana vamagetsi vapi? Apa. Sei wavhunza ndiye? Ndasvika hapana kana munhu, kana plate, kana kapu, apa foni yaJambina haisi kuita. Vakomana vamagetsi vabuda kuseni. Kuseni? Chimota chavo chebasa. Eh, varikutsvaga zvinhu zvavo zvese. Ko iwe wanga uri kupi? Hauna kuenda? Tiri kutoti waenda navo. Watoenda navo kaisi. Foni yake haisi kuita, ndabvira manheru kutry foni yake haisi kuita. Ramba uchitraya inoita. Inoita chete. Ramba uchitraya. Ha, ungafunga kuti anga Anga aida kutiza kusiya here. Jompani. Kana Ndiwo anokuita. Kana Jompani ari Hazviite. kudzoka. Foni yake iri kuitawo. Aiwa, Kamwe inenge nyaya moto. yemoto. Ambotya, Nokuti anga ambokutiza. akati anga akati ada vakisa kuti imba ya Asi bedroom. Pamba pedu. aindiudza at least ainditaurira. Ai, inyaya yekuti nyezvino ananasa kuti hamuna kuonana. Ndopane nyaya. Isurprise yauda kuitirwa apo. Usatya ndozvazvinoita kana zvinhu zvakunaka ka ndozvinoita Mwari shamwari usatya zvako. Baba vangu ndinovati. Ah, wakutodemba sezvinonzi watizwa. Ari kudzoka. Anodzoka, Anotora mari kuti ayozoita se zogadzisa maproblems Kana ake. zviri pachena izvi. Zvaiko nhasana. Kana kapu kana plate hapana kana sign yekuti pari kudzoka munhu. Hapana Ndofunga kana kudzoka sign. asi kudzoka kubasa. Asi kuti ari kudzoka kuita sei? Kuzova pesa shopu nekuvaka pamba pedu nekuisa magetsi. Zvebasa. ah. Aiwa, iye ngaramba achitraya foni yake. Imbotraya futi ipapo. Inopinda. Hazviiti. Zvinezvi ndiudze kuti kuti usipirwe uchipiwa nhumbu nemunhu wasingazivi kwaanogara. Ndakatombokuudza nezvemunhu iye asi ndikatokuudzawo mwana wazvadzi wangu. Tisvikewo pana maiguru. Tambirei vatete. Ah, tambirei tambirai. Ini maiguru handisi kutombogara muchiona ndauya kudai. Wauya Mondrosi kumba kwangu izvozvi. Wataura kuti murume wacho wangotiza wangoenda hatombozivi kuti uripi apa wasiwa une nhumbu kudai. Imani vatete ndakambokubvunzai paye zviri zviri straight here izvo vatete? Iye ndikatomuudza uyu Mondrosi uyu kuti iwe usatenge kuda kupiwa munhu unotangoona kuti waziva kuti munhu uyu ari straight here chaizvo. Zvinanzi watiza izvo kana foni yake izvo haisi kutoita yatodzima. Ndikambokubvunzai vatete tarisai maone nhasi yamimba. Vatete ka nemunhu wenyu ka mototora bhegi mumba anotouya otemwa nababa wake nedemo. Ah, manje vatete handiti magara munotozvizivawo. Ini murume wangu haatombodi kunzwa ndichigara tumatare kana kutonga tonga nyaya dzinonzi ndagara ndichitonganisa nyaya. Haatombodi neniwo ndinototemwa nedemo saka Mondrosi unotosara. Pano kana achitotemwa nedemo. Muzukuru wenyu vatete. Ini ndiri muroorwa pano pamusha. Achitotemwa Vatete, nedemo ka ini anototemwa nditori nedemo ari pano. Nditori muroorwa pano pamusha vatete. Anotonditotemwa ne Iye anotongotemwa nedemo ari pano ini ndakutoenda. Ah, mai ndikatambura jira 1. Tisvikewo. Pai. Tisvikewo kachonga. Eh, svikai. Ndiani? Kwadoka ka. Ndiani? Ndini. Ndini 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 ndiani? Mondrosi. Uri kudii pano? Warashika. Vakachonga please. Please vakachonga. Hau. Ndati uye vakachonga. Kuuya kupi? Paya hamuna kuzombodzoka. Ndaisava serious ezvino ndaa serious. Serious kuti kundirohwa nemai vako. Wa serious kundirovesa ka. Hamumborohwa vakachonga. So, Ndatouya kachonga. watouya. Eh. Pana hapana zhira pano. Rwadzi inodarika neuko yakadai so. Vakachonga please. So, Please. iwe ina tinozokubatwa maniwe. Ndatouya kachonga please. Kuzodii? Kuzoita mukadzi wenyu kuzogara nemi. Wazoita madhamu yangu. Eh. Ndatouya kachonga please. Mukomana wako kumagezi haana kuenda newe. Ndakaona mota ichiinda ka ndikati pamwe maenda mese. Akaenda kachonga please. Ndokudai. Ndiwe uri kutaura sezvo Mondrosi. Ndini ndokudai akachonga. Mondrosi please usandirwadzisa. Zveshuwa kachongwe ndokudai zveshuwa. Mondrosi ndonai. Ndokudai zvisingaiti akachongwe. Mondrosi shuwa Zveshuwa ndokudai. nemwana. Anopinde mumba. Ndasiya jira. Tora jira. Eh, tora jira tipinde mumba. Wauya zveshuwa? Ndatouya shuwa. Andatona mudzimai. Eh. Ita uchandiiti ini. Aiwa ndokudai funge. Ndokudai. Oh shit. Nhasi inohama. Kokoi. Pindai, pindai. Tinoda kuramba seko demwe. Ngariwire. Fanana soita razor break chaiyo chaiyo. Mondrozi ndomutemo. Kungomuona chete pamba pangu dai akatanga ari pamba pangu. Kana kuti kungogura chikumbo chake kungochiona chichigura nepamba pangu. Eh zvinondourayira munhu mombe. Ouya pamba pa auya pamba pangu. Ndakamudana kuti auye pamba pangu. Ouya kuzonditsotsa mutsosero. Taipfugama tichiombera zvioko paya kutenda kugutsikana kuti mukwasha uyu unoita zvinhu kwazvo. Tichinyura muvhu. Tase tichafira muvhu nekuombera. Munhu womuka nhasi wakatiza mwana wangu wakainda wakamupa zidumbu. Akamudza kuti pamba pangu pane bhucha ndiyani. Ini ndakauraya mombe nditotemha munhu kuti munhu unoita zvinhu zvisvinu zvine kumesa. Asi unosiya mwana wangu kumutaya kumusiya kuti amukandira munhu. Izvozvi kunzi mota yemagetsi yapfuura mumusha. Kungotema vhiri bo bo ichiburitsa mweya paya. Pairi kupucha kudaro vanondodzika. Achingonodzika chete kudaiwo haa ndorova nemunhova straight richirova richitushura richidivida into two pieces handimbomiri but ah, kuna mondrozi wo unoziva kuti ukariregedzera unenge uchatema nemuzukuru wangu usina mhosva zvino ndiye ndodii ayo Ah, pana paya paya mombe dziya dziya takagara tadzitaura katikati unozwa mombe zvazoita inyaya yekuti mombe kana kuri kuti vanhu vese vanenge vachitaura zvemombe haufudzi mombe dzausingaoni saka vanhu vanenge vane problem yekutoti ukavati mombe mombe voti e mombe dzemuno muraini e dzakazodai mombe unodziziva mombe kuti hadzisi mombe mombe hadzisi dzokuti unofanira kuita mombe dzokutambisa mombe eh, ende unozati kana pamba une mukadzi munhu wese anenge achinyatsoona sekuti hauna mukadzi iwe une mukadzi eh. ah! Vanhu line rese rorwadziwa rinei. Handiti? Eh, rorwadziwa kuti vakachongova nemunhu. Vakachongova nemukadzi. Mhm. Iyo uchiri kuera piri iri. Munhu akaroorwa wanzo uchinje chinje mutupo. Mhm. Uchiri kuera piri. Ah. Ah. Munhu akaroorwa. Unoona makutoera makwira mbizi. Ndikuziva kuti kamunhu aroorwa kuti anenge achiri mapiri. Ah, but zvitori zvinhu zvitori necessary. Amira kumanya kumvura. Kozi watosvina. Oh, kumvura, amuna mvura zviye. Handina amuna. Ah, mvura iri mushoma. Ndobva ndamanya nepahuni, ndichingobva uko ndotonya nepahuni. Alright. Zvinokuwandirai. Ai, ah, izvezvi mwana pacha anofanira kutobuda achishanda sababa. Handiti? Eh, kushanda sababa chete. Yeah, zvisure. Kwete kutamba sababa. Kufamba sababa. Handiti? Satsika pasi. Tsika pamusoro pegumbo rangu. Okay, okay, okay. Baby, uri kutsanzira zvitaura nadidi. Mhm. Ah, yes. Kwasekuru Kachongo wakaroora. Vakaroora anizve? Vakaroora Mondrosi. Ah, ingani mabasa ake nhaimi. Andapedza reni rese. Ah, Mondrosi ari kutozviita kamanje. Akutotyisa manje muno muraini. Ya mbinga. Mbinga. Ah, inga zvakaoma nhaimi. Iwe musi uno ndakati ndakamuona kumba kwasekuru. Saka anofara ake. Anofara but sekuru vanomuda manje. Ii, Maplates ndiwo anosuka, ndiwo anotsvaira. Ah, hana chaanoita sha. Aiwa sekuru vaimuda. Shuwa shungu dzavo dzairatidza. Vaimuda Kubva sekuru. kudhara vachimuda mwana uyu. Eh. Apa ari kumubata sezai iwe. Iwe. Zvoti mwana ega. Anomuda ari munhu muhombe. Inga Kuza kubata zvakaoma. zvakanaka. Kuzomuda manje kunge wavo manje. Hasi wavo. Ko ndiwo wakamona. Ii musadaro. Sekuru vako vanomuda mwana iyeye. Zvekuti Mwari ka. Ah, inga akakomborerwa naMwari nhaimi. Kukomborerwa kwe. Eh, Akatoti awanawo pekuti anoraramirwawo semunhu anga adzingwa pamba semunhu akatizwa nemurume. ii musadaro zvari munhu musvinu waniko. Murume musvinu ndiyani? Iyezvi. Ani? Mondrosi. Mondrosi. Eh. Munhu musvinu. Ino? Wozobvuma sekuru wedu nhasi unoti akatiziwa. Ah. Sekuru vedu ndo vakatowana paya. Nokuti Izvo akatiziwa. nazvo izvi. Eh. Saka akazoda kuona kuna sekuru. Ah. Eh, kwete ndizvozvo Kurembera zvakawanda. pane kudonha bho sekuru vedu vakurawo kafuti vaya. Eh, vakawanawo kachibhebhi chero zvacho chaicho chekumwe munhu zviri nani. Nemwana asiri wavo. Ah, zvina zviya. Azobuda here? Ah, inotodii? Imbonudza kuti akaberekwa mwana wacho anomutana. Vanomupa surname yavo here sekuru? Ah, sekuru vanotongoziva situation wangu. Vanotongotumidza zita re remukomana wemagetsi. Ndozviripo ka. Ah, zvoita izvozvo. Ah, zvinoita izvo. Aiwa, asikana zviite. Eh, zvinoita. Ah, Azvizvo azviite manje. Zvinoita kani. Wototunidza zita remumwe murume. Asi sekuru vanozviita. Bozi, mm, Eh. vanhu vanzwisise mudiriro wanoida mwana uyo wakanyanyisa. Vanongoitiswa Pamwe yese yese. ndewavo muzivei. Nepapi po paine kuramba kwavo vaita. Eh, eh. Wakambowapa mukana Eh, musadaro vedu wee. Wakambowapa mukana. Aiwa, kana Kaivepo. Kuri kuti zvese zvaita zvakanaka. Mm. Ah, mbudzi ine basa rei? Eh? Kuvura mbudzi one. Mm. Ah. Ndinoratidza kuuraya mbudzi one kuti kwanzi mudzimai wangu. Eh. Ah. Tichatouraya mbudzi Tete one. vambotadza. Kutoti Mm. arikuti paChristmas Mm. ndopa ndichaita birthday rako. Wow, serious? Eh, ndichaita birthday rapamusi weChristmas. Ini rangu Eh? ndita musi weNew Year rangu ndoropedza. Wow, wow. Birthday. Eh, ndaita birthday rangu musi weChristmas. Mm. Eh. Ai, asika tichanakidzwa. Because mai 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 tete Baby. mai mai tete pa Kunze Christmas. rechitara daddy. Tikati February, Mm. October. Mm. Christmas iriko muna July, Christmas iriko muna December. December. Yakachinjwa. Mm. Zvinhu zvehurumende zvongochinja chinja. Zvinhu zvehurumende. Eh? Unongozotohwa, kunongozosvika late ka. Mm. Totongozohwa late kuti ah zvinhu zviya zvachinjwa chinjwa. Mm. Eh. Mhm. Totongotohwa izvo toti ah Mm. Christmas yako muna 41 41 mbudzi. Mm. Ah, zvinhu Aiwa, zvongochinja. pairiko muna 25 mbudzi. Ah. 25 zvita. Zvita. Mm. 25 zvita. Izvita chiriko here kuHarareko? Mm. Ndimo Ah, wako. zvita ariko haamboenda anoenda kupi? Mm. Uri kubata bata mwana. Eh, kari Manje kukika, kachakura kika. kakalenga lenga. Ehe. Ndoti ndokutengera drink. Hmm? Ndikutengera drink. Ah, no, it's fine. Anje urikidza ndotengera madrink ne Ah, no, dede. Chingwa Handisi majere. kumbonzwa kuti dai. ndine kamari kandinako. Mozonditsvagira mangwana. Oh, Mm. chirarai henyu. Alright, Nhasi daddy. tatandara it's, it's, it's more overdose. Tanyanya kutandara more overdose. Long Yeah, time. tatandara. Tatandara long time. Mm. Ndandichitandirara. Andauze. Apa ndaita ndaita mistake. Mhm. Tu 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 ku- ku- kukwidzai. Alright. Ndakukwidzai musina kubvisa jira. Alright. Ah, vamwe vamwe vanenge vasingatozivi kuti mu- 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 ndatoo nemudzimai ka Oh. Eh, vamwe vachiti a vakatongwa vari kwamurehwa Alright. vari kumusha Mm. Mhm. Ko, yeti. Vari- ah, yeti eh, ndipe ndiirongedze tinyi pakanaka because yeti Alright. munhu akatitengesera ka Mhm. ah ngaivata pamwana achiona Oh. indovata kai Alright. Mhm, indovata iyi Mwana anenge achiona. Mhm, Saka nhasi futi mukurara pasi. nhasi Eh. Ah, mwana manje manje mwana anenge atovapo toita kurara tiri tu nemwana pasi hamusandihlira Ko, handinyanyi makurara muri kuvhunduka two nemwana pasi. Mm. Ko inini? kuvhunduki inovata pamberi nemahwani mabetseta tu Eh, ine mwana imega muchilenga Zvinoita lenga here dede? ndo zvatakutoita Eh, imi nemwana ini ndega Oh. muna bhuku rokuverenga risina kunyorwa Aiwa kana nhasi ndimi kurarai ndakakutarisai. Oh. Eh. Ai, ndo- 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 Ndati mubatwe nehope nhasi ndakakutarisai. ndine program Mune program futi? Ndamboverenga bhuku renyu rekuchikoro ramusina kunyora Oh. Mhm, handi mune bhuku renyu ramusina kunyora rekuchikoro Eh. ndo randira kuverenga Risina kunyora manje, kunyorwa. Eh, Oh, Da- saka mune muchiverenga chii? malines Malines. Eh, malines Oh. Eh, Alright, saka inini ndakurara ndaneta. makurara Mm. ayo Oh, sorry. kana munhu achiverenga hadi kubatwa Alright. Mhm, anofanira kuverenga in silent Mhm. Oh. Mus- Mm. mapeji asina kunyorwa ari kurwadza akanenge kachitoita makuhwa mudumbu imomo pane pane nyaya dzakahwa saka ari kumhanya karushawo kuudza Mm. Eh, kana makuhwa Eh. saka bhuku iri mucharinyora rini hamunazezvi izo kombiyuta Mazuva iyi ano ndine nungo ini. Computer yenyu yandotoiona ii ndiyatodzidza kubaya baya computer iyi. Alright, Ah, tete. ndoda kutoidzidza iyi. Alright. Ndakurara. Rarai. Apa muchatodzokera grade 1 nenyaya yemimba iyi. Pamuchaenda kuchikoro motonotanga grade 1. Because makadisturbiwa disturbiwa. Makadisturbiwa disturbiwa nemwana. Tamufa kutodzokera grade 1. Mata grade 1. Mukabva grade 1. Moti grade 0. Ukabva grade 1 unoenda grade 0. Ukabva grade 1. Unoenda grade 0. Ukabva grade 0 unoenda grade 1. Wo zvakachinjaniswa. Eh. Ah, zvinhu zvechikoro so. Wo ukabva grade 0. Unoenda grade 1. Ukakura kura unoenda grade 1 unoenda grade 0. Unoenda grade 2. 2 akutoverengwa muparliament. Hai ndakadzidza kudhara. Iyo nyaya yekudzidza inonoka kudzidza iyi. Ndakadzidza kudhara isa ndichatoziva vice versa. Ndakatodzidza vice versa. Makadzidza zigzag challenge asi ichiriko here imi? Ah, ndoya ndeye munguva yedu iyo. Serious? Zigzag. Iko zvino muchaidzidza zigzag here? Ah. Ah, mazuva ano vanhu vakungo sevafana vazhinji ava vakungomanyire zvematriangle. Haa zvokuti chi haa haa zvakawanda izvi haa hamuna sevazukuru vangu ivo vanouya panapa vanenge vachingotarisire zvetriangle chete kuti sekuru sekuru ndavharwa triangle sekuru triangle sekuru haa manje apa makatonyora kapa Ah, zvakaoma. maka wakudhirowa makadhirowa pakati chiya Sorry. Case urgent. Ndandotoona sekudhirowa No. Ndakurara ini dear. kesi ndiwo mupedzisira Wokutanga. Mangwana motondigera musoro. Why? Ah, handichada bvudzi. Why? Ndati udagerwa nei? Why? Nechigero. Nebhodhoro. Ah, nechigero. Chigero hapo. Totsvaka chigero. Ndiwo. Ndivati mangwana kumunda. Mangwana ndichati mukirei kumakomba epfumvudza. Ndichambonoti rovei kapfumvudza kangu mbichana. Ndichambonorova kapfumvudza kangu mbichana. Ndaa nguva yacho yatotanga. Ndokusara nenguva. Usare zvakanaka nemwana please. Uona mwana oteera kumunda kuti mai vandibate rafu. Ndotombovata. Ndovata ndakafa. Yei, badza rangu riri pai. Badza. Eh. Riri mu member musaidi member mupanze. Oho, regedza ndiritore rizorara pano. Ndorikangamwa kuseni. Ndine Ah, ko hangano. mukazongotora mangwana. Ndine hangano. Ndokunorikanganwa. Ah, ndiri kuti umuke pandomuka. Panomuka vamwe usamuka. Unomuka paunomuka woga. Regedza nditore badza rangu ndiite se. Wozika. Ndine hanganwa. Saka regedza nditore badza rangu rirare ndinaro muno. Ah, ndaizongokuyeuchidzai kuseni. Unoyeuka paunomuka ipapo kundiyeuchidza. Paunomuka unoyeuka undiyeuchidza. Oh, so ndagara cheya yemwana. Ari kulenga lenga. Ndikudzoke manje manje. Alright, Sorry, bye. pamusvika ndarara. Ai rarai. Alright. Ndiri kwangu ini bamunini Chipere kuziya kuno. Ah, kuno kuri nani? Andika, anambotiro ino ngati anambondoshandira kure. Saka ndauya kundizoorora mudzimai wangu. Ah, Kuzobvisa mari. Makatononoka. Ndakurumbidza. Aiwa, makatononoka. Ndanonoka kuuya nemari. Eh, wakatoroorwa mukadzi wenyu naakachongoya. Nani? Naakachongwe. Ah, nakachongwe. Eh. Ah, zvadini kona izvi? Vakatoroora ndiri makanonoka mukangosiya. Oh, saka ndo muridzi wemwana akachongwe. Ah, pamakangosiya ipo paya. Unangosiya paya paya. Eh, ani makasiya. Saka vanhu vachidanana kawana. Vanga vasingadanani. Saka chii zvakatika nje ndakanonoka. Eh, makanonoka baba vake handiti nenhumbu iyoyo vakanga vamudzinga pamba. Oh, ndokatoenda kwakachongwewo. Eh. Ah, saka hora tete. Ndinotenda nezvakaitika ini regedzai ndi unondiita sei. Zvakanaka ibaba. Ah, hora tete musara zvakanaka. Aiwa, zvakanaka tokuonai. Andika tete. Ah, hora pakanaka. Aiwa, variko kumba. Zvakaita ka. Eh, aiwa zvakaita kugeza geza kwamandiite kuya. Aiwa denga nenyasha. Eh, saka da kuti denga richatombopota richiya kumba kwangu. Handisi. Osha mwana. Eh, aiwa mama tokutendai makaita zvinhu zvakanaka. Aiwa, hamutitendei, mototenda denga zvenyu. Amen. Hamwasha ipapapo, hanzvadzi yangu yakafa. Ndobva taita manyaradzo kanzi ah tora ichi ichi. Saka ini vandatadza kushandisa zvoti ah kuno kutaundi kuno. Alright. Vanhu kuno kutaundi munozviziva Alright, zvemagetsi. aiwa, magona magona. Saka munongotoshandisawo tichitendawo kuti Aiwa, makaita makatipa denga matombo, baba. makatipa makatipa gravel uyu. Eh, ndikakwanisa kuwana mudzimai. Mochirambawo muchinamata, mochengetawo mudzimai auya uya. Ichokwadi munhu waMwari. Eh, munhu wochigarawo pamba zvezvikokeana izvi momboisa pasai. Aichokwadi ikozvo chiwanzai gravel panapa. Ndapachazara. Aiwa. Motowanza matombo. Panopagara panotozara. Eh, kwari kunyanya kwari, hakwari inotodiwa. Jumpani. Ah, wena. Aiwa. Kusiya. Uripo. Kusiya kuno. Eh, sha ndabva kwatete. Ndikazara ukaenda nemwana kuna baba ake. Saka ndikava umwe wako ndava kuzokurora. Ndikati aiwa ndikadzoki isina kuti isina kuzokuona. Mira ndikutsanangurira. Hapana chamanditsanangurira va because wakatoya kuna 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 baba vemwana wako. Ndipo wakatouya. Saka hapana chamanditsanangurira. Jumpani, iwe wakangoenda. Ah, zvekuti kuenda Pani. kuita zvemwana izvi. Pariraiti zvapo. Ah, pariraiti zvapo. Ada mafa. Vakachungwa makasimba ini. Right. Muri seko mabva? Ah, kwatabva kunotamba. Handiti ka. Eh. Na torana henyu. Regedza ndikupe mabhegi avo. Aiwa yakatorwa kare. Ah. Ai, regedza ndikupe mabhegi. Chiziviso chete. Ah ah.